Mabuja madokachere tauya nadzodzo zuwa rechitatu mumwedzi uno wakurume iro zuwa guruka mupenyu wamandiwe onhau iro wakatanda kufema zvakanaka izvi tinotenda chikara nokutichengeta toringa dziri munhau dzanyasi kwedu nokwamutoko vanhu vari kuwadziwa mandiwe nokusaika kwemvura mupombi apa kanzuru iri besha iri kureketa izvezvi kureketa kuno wozinwa wakaitawo jejeje wari becha wari kureketawo pokare wosaya kuti kohoko chii chiri kunyatsa kuitika nokutoti kureketa kuno mvura iri kuita kunaya mandiwe zvinoita kufadza vanhu vese vari kuita kufara minda iri kupembera asi mupombi muribe mvura unobva waona kuti zvonzvimbo yedu zvaakutoda vamwe vanoziva kuti chii chaizvo chiri kuitika hino mhandiwe ticharamba tichiringa hedu apa nyasi kwaburika kuti kwaya anonzi Nox Chirevo ari kunzi ndiye mumwe wevanhu vanoreketera Blessed Geza ari kuti iye garai mageza nokutoti ipapa manje geza anenge akutoburika achireketa kuti wakomana ngatipindei mugwagwa mhandiwe mukaona asiri pamberi gezayo imi gorekai kugezesiwa nokutoti munoita kugezesiwa ndimi mhandiwe panonyangariwa apo panochohwa munhu ipapo imi mukaona gezayo asiri pamberi siyanai nazvo wahwisane wega nokutoti unopfira isiri yako mhandiwe ndakunyepai mapfene aya kupfuura wanorekaba ende wanenge wari kutotsvaka kuti rikai titsvake tione pakariruka ndo patinoda kuenda kuti tiparadze ipapo rikai muone henyu mhandiwe Mike Chimombe hagonzi nomutongi zvako zvokuti uri kuhwara izvouya kudare ndikuda kuona kudare kuno unobva waita kuona kuti pano nyaya ipapa rikai tione kuti zvinoperera papi nekutoti pari kuratidza kuti aiwa pari bechi zvino asi rikai tirambe takaisa dziso nyika yeZimbabwe pokare ino nyika yeZambia dzagoita zvinhu zvanga zviri bekumboitiwa kubvirira chigariro chaicho kana nguva yehondo zviri bekumboitiwa kuti kunyorana chibvumirano chokuti masoja wenyika akone kupesana wachienda kofunzira nokufunzisana kuti wanoita sei kurwisana wakomana idihwi rikai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinenge zvienda nekupi kwaipa vari kunyorerana ipapo wanenge wachitomboita vamwe masoja okwedu achiendawo kuzambia masoja okuzambia achiuyawo idi zvinenge zvichiita kuwanakidza rikai tione asi paribva paratidza pachena kuti wakomana mukaona muri kutadza kuitirana nevanhu vematongerwo enyika aya aiwa agosiyirai mukana nokutoti ringitsai muone kuti nokupesana kwaaigoreketa kuti wakaita ipapo waakuitirana kuti masoja aite zvokubatsirana kufunzira tazviona bai mhandiwe asi rikai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi Blessed Muhlanga goti magweta itai karikiriki chaiko kuendaiko kumatare makuru omunyika kuti muratidze kuti aiwaba ndiri kudaba kuramba ndakagara muno wokudare ropasi wakaita zvisirizvo rikai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi zvinoperera sei pokare kuti zvinenge zviri kupi tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvigoneka chere izvozvo kuno mamwe makanzura oguta reHarare ari kutoreketa kuti wakomana kwai zvakaitiwa zvakareketiwa naiye Jacob Mudenda zvokutoti ari kuda kuti wana MP wareke kugobhadhara mari dzokupaka motika muguta reHarare aiwa tiri kuzvidaba tiri kuzvibvumaba tiri kuzvitenderaba kwai zvakareketiwa tiribe kubvumirana rikai tione kuti zvichapera sei chedu kuramba takaringa mhandiwe kuti zvinenge zviri kunanga nopapi tinokunyepai basi izvezviwo pokare wanhu OCCC yaWashman Ncube wagototi aiwa Jacob Mudenda pokare naiye mutungamiri woseneti wari kuratidza pachena kuti wari muhomwe dzaChabangu nokutoti wari kuramba kutetekera zvatakawanyepa isusu kuti Chabangu takamudzinga pokare kuti tiise vamwe vanhu vari kuramba
asi wari kutetekera chabanguyu paangoti aiwaba nyaya yangu iri kudare, wakabva wati tatamira. Aha, makatambisiwa icho kaicho chekuseri chauya icho muribe kuchiringira. Rekai tione kuti chinoperera papi. Ukuopo kare ipapapa kuno mumwe ari kuda kuzopinda musarudzo mugore ra2028 semutungamiri wenyika anonzi Peter Munyanduri. Kwai ari kuita kunyandura mhanduwe. Ipapa hwendo huno atotanda kupinda mumakombi achireketa nowanhu. Orerere, bvandafunga zvagoita kaiye uya mudhara wekujanzimbe. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Tinenge takaringa hedu tichikunyepai kuti zvikwenda nokupi. Kwai mufana anonzi Tinashe Chigiya agogaiwa ipapa ariko kujere koko nokutoti kwai agoreketa kuti wamunangarwa imbwa. Aidi uyu yena akaiburika mhanduwe pamutemo anenge ari bemhosva asi zvomuZimbabwe. Kunyange ukazobuditsiwa wanenge watokunhadzira kare wakutoziva kuti aiwaba iwewe tapedza newe. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Tinenge tichikunyepai ipapo. Hurumende yatiyo iri kutsvaka kuda kuti itore wanhu wari wanenge wachizoita wanhu vanotenderera muzvikoro vachiringa nokumema kuti zvikoro zviri kutekedzwa mushechere maschool inspectors vanosvika 400 chaiwo. Zvakanaka izvo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Wamwewo wari kudiwa wanhu wari watungamiri wezvikoro vanosvika churu chibodzi nomazana mapfumbamwe ana makumi masere 1980 pachirungu. Tinondoita kukwena munhu nokasiyamwa kuti zvikoneke kuitika mhanduwe nokutoti zvinoreketa kuti wari pasi pawanenge wakukonawo kuboeka zviite zvakanaka. Toramba tichizvitenda izvozvo. Wamwe wanhu woZTP yokuSouth Africa iya wari weZimbabwe kwai ipapa wari kuti iwo hurumende dai machimbidza matibatsira matiyamura tione kubenhuka hedu kumusha. Taakuda kubenhuka nokuti kuti muSouth Africa zviri kuramba zvichihwadza. Rekai tione kuti wachazviita chere, wachazvikona chere pokare kuti zvinenge zviina nopapi. Tinenge tichikunyepai. Tiri kundofara kuti mariyo njo hurumende yeba nokuti kuti kunowo IOM, International Organization of Migration. Iwawo ndo wanhu wanoita basa rekuringa nokupa wanhu zvokutandisa upenyu wakuZimbabwe kana wakaita zvokuti hawo ndada kubenhuka kuZimbabwe. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Mamwe masoko anohwadza asi anoda kusekesa pokare. John Mushaya wanhu ari mutungamiri webhanga ronyika agoreketai kuti kwai 2030 tinenge taakuseenzesa mari yomunyika badzi zigi mhanduwe panenge pachiribe zvomayusa zvimwe zvakadando. Vanozvikuona iwo nomadira vanoita mayusa iwaya. Aidi vanoita sewakaroiwa kaanomayusa kana kuti wakarumiriwa nomayusa pawari kuyamwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi runingisika kuti aiwaba zviri kumuremera zviri kumukurira. Apawo imwe nyaya nyasi yatoita kusiya wanhu wakaita kuti zviri zvaakiitika munyika medu. Emmanuel Makandiwa agototi kana paino maprofita ngaauye anozviti ndiye ndine mukuru ngaauye amira apa agozviita mukuru tione kuti zvinoperera papi. Kwai anenge azvikona ndo andamupa milioni romadhora okuAmerica milioni chairo kwai ndotonokwereta. Mhanduwe idi wanhu vanoita kuita kutamba haona mwari. Rekai tirambe tichiringa kwainoperera futi iyoyi. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese kutandira izvezvi kwai nzvimbo dzomahombekombe onyanza kuSouth Africa Cape Town kwai dzakazara idzo mvura dzomuchimbuzi mhanduwe dzibe kupepetiwa. Unobva wasaya kuti chii chaakiitika pokare. Nzvimbo Cape Town chaiyo pana kuzvifungira izvozvo asi tiri kuramba tichindoti ndozviripo kureketa kuno kwai South Africa iri kuda kuti wakomana regai tipindewo pamakwikwi okuti tiite ndisu vanotanda kuita mutambo weFormula 1 munyika dzoAfrica papera makore 3.
Regai tirambe tichiringa mhanduwe, tikundovashuvira tusvinu kwai zvinokona kuitiwa paKairami kana kuti kuzoitiwa kuCape Town. Regai tirambe tichiringa kuona apa pasuwa aiwa kwai anohwina pasuwa abva ahwina mutambo wacho wokutanda somurairidzi wechikwata choMalawi ahwina wachitamba nechikwata choComoros. Kuramba tichitenda titi makorokoto mhanduwe, makorokoto achimwene. Izvezvi Daniel Chapo agonzi ari kuda kuuya kochapura mhanduwe aina Ramaphosa mangwana kuCape Town. Regai tione hayo Cape Town wanoiditsa kuiditsa chaiko, wanoita kunge vanhu vaZANU-PF. Kam regai tione kuti zvinoperera papi. Apawo kwaipapa izvezvi ari kuhwara papawo Maroma. Kwai hwahwara hwatsanwa zvokutoti wano mazuva wakandozvipfira wakaisiwa pamubhedha. Wachita unzi wari kufema zviri nani, mhanduwe aidiwi. Regai tirambe zvedu takaringa, asi kumagumuku kuno nyaya. Ipapa akaatikidzwa kanyasi kwaina Tirambo zuva ramangwana ndopaakutotanda mari dzomutero dzatirikisira Canada iyo nyika Mexico. Regai tione kuti zvinoperera papi izvi. Asi kwanyasi kam ndini wenyu mhanduwe onhau.